Yeah, today I want to teach about unity and peace among Paguna Mata. Yes, wanenda kuma apostle kune vanhu vanacho kuti aiwa vanenda kuma apostle akusiko vanhu vanenda kupenda kosi kuma Christians konzi ndo chaiko hakuna chaiko chaiko hakuna chechi inokuendesa kudenga ende hakuna kunokudzwa kuti ma apostle vakarasika kana kuti ma Christians akarasika bosi nevamwe macheche kuti anoti ukaenda kune imwe chechi hakusiko ukaenda zvakafanana nenyaya dzema holy water kuma penda kosi tinoshandisa holy water then kuma apostle vanoshandisa vanoshandisa muteuro yes chinhu changonamatirwa zvakangofanana saka ngatiregei kudhisana kana competition that's why tatina apostle paul tanga tina apostle peter ndii tikati tatina nafilip vanani umwe ainoparidza nekawake nekawake saka mastyle anosiyana bhora chaika vanhu vakatambawano zvakasiyana vaimbi vano vakati saka chiri kudiwa ndechongoti tese tiri kunamata as long tichinamata chinodiwa wana paunonamata zvokuti zvakadii zvakadii hazvina basa saka hakuna kuti kwazodai kumapostori aya vakarasika akaudza kuti vakarasika ndiani zvakazoti akarasika kune zvakadaro tese tine magreat singers like vana mambo tuterera nditi they are from mapostori but is a good thing andogona kutodarika even mamwe mapentakosti saka mapentakosti regai kudzikisira pasi mapostori mapostoriwo regai kutarisira pasi machristians tese takangofanana tirikungonamata chete nditika saka ngatinamatei hakuna kuri right namate uite zviri kudiwa ikoko kuchechi kwakoko ndozvinokuendesa kudenga saka let us be united mapostori nema nemapentakosti tisaswera tichiparidzana machechi umu inonzwa umwe achiti hamuteura witi wakazotorwa paipai hazvinangana basa rese holy water yakazo aiwa zvinangana basa umwe noumwe even the bible says chasungwa pano chasungwa nekudenga so whatsoever you have agreed as a church chatosungwa nekudenga mukatoda kunamata makatarisa kumabvazuva its not a sin anditika mukatoda kunamata makapfeka sutu its not a sin mukati mudapfeka makanamata muchinamata makapfeka gauni gemens its not a sin anditika then ukazoona munhu asina gemens chirika kumutarisira pasi ukazoona munhu asina sutu chika kumutarisira pasi munhu akada kunamatira pasi pemuti hazvina basa kusevha marenzi wakada kupinda mubuilding hazvina basa so nzira yavasarudza you must be respected anditi isu ifen chiri kumafamilies tinoona kuti ungaenda kumapostori ungaenda kumapentakosti be respect each other respect every religion respect chinamato chemunhu even munhu anoenda kunganga respect him its his decision usamuti akarasika akazodai so chiupadza kuti makarasika vasiye iwe paridza zvauri kuparidza kana uchiparidza jesu wakuparidza jesu kana uchienda kupi paridza kwauri kuenda hazvina kana basa ichivhena anoenda kumoslem kana chivasiye vakadaro even paul anosvika pane imwe nzvimbo kuberia nditika vanosvika vakati to anon god paul anambosvika achivatuka akasvika achiti ndauya kuzokuzivisai mwari wacho wamuri kuti to the anon god ndobva tovazivisa haana kuvatuka so the problem ndeyekuti vanhu tiri kutukana tiri kushorana tiona soti chechenyu ndoiri right ndoiri the best hakuna zvinhu zvakadaro saka hatidi vanhu vanodzikisira chitendesero cheumwe anditi mapentecost gamuchiraiwo vamwe mapostori gamuchira munhu wese ngagamuchira every religion indinogamuchira munhu wese whatsoever chinamato chaunopinda I don't care about that one ndingoda nechokuti wana paunoenda my advice is zvinhu zviri spiritual zvinopera nezviri spiritual so wanawo paunoenda kana uchiita zvemasowe enda kumasowe kana uchiita zvemapentecost enda ikoko whatsoever kwauri kuda go there please ndiika enda ikoko unobatsirikana hakuna zvozonzi aiva ndichechaningi ndoyega iri right hakuna zvinhu zvakadaro kana mushumira daro yemushumiri haasi akabva kuna mwari ndiitika tatana peter vana paul vaitoparidza zvakasiyana nevinhu kana kundoverenga mabooks avo vakatonyora zvakasiyana saka vafundisi vanoshedzwa zvakasiyana ndiitika saka isusu we respect every chinamato whether chakaita sei kana chakaita sei iye ndeanoziva panga moses ndeakaona gwenzi richiputa akataurira namwari akapiwa mission munhu ndeanoziva mission yes I am not covering apo vamwe vanozoitawo utsotsi utsotsiwo kana vamwe vanozoda kuzotsvakawo mari imomo vari kutanishawo zita kana vasirichi ehe hazvizoshayikwa even panoita mari mari yese iri original tine mari yekuzambia tine mari yemuzimbabwe tine mari yekuamerica tine mari yekuuk dzese imari but saka usatarisira imwe mari pasi chero us rikaita pau kudarika kana kuti canadian dollar kana kuti south african rand kana kudarika zigi redu usatarisira zigi pasi usatarisira anything pasi saka usatarisira imwe mari pasi zigi imari randi imari every chechi ichechi thank you all.